So wakaipa ari kuuya nematemptations, but ari kutanga atesta knowledge ine chekuita neidentity, because strength kana kuti confidence dzako dzakangogara paknowledge yeidentity. Handiziva kutaura naye mangwanana masikati anhasi, but chandoda kuti uzive ndechekuti challenge haigone kukuparidzira. Nyangwe challenge ichitaura, nhamo inotaura, matambudziko anotaura, urwere hunotaura, but chandoda kuti unzwe chinorevesa mukati meupenyu hwako ishoko raMwari pamusoro peupenyu hwako. Matambudziko ane rimwe vhangeri raanotaura mukati meupenyu hwako, zvekuti at the end unopedzisira wakuchipa a wrong identity inoopena a door for the devil to attack you. I am wonderfully and fearfully made. Ndo zvinoreva shoko raMwari. Whatever zvichaitika against me, whatever zvichasimuka against my family, against my life, but one thing I know, I am the righteousness of God through Christ Jesus. Mashoko dzimwe nguva anogona kurema kana uri mune imwe situation kuti ndiri kurura I'm the righteousness of God through Christ Jesus. Nekuda kwekuti wakaipa unenge uchizevezera nekuda kwesituation nekuraramiro kako kuti uri kureva nhema handizvo. Nditaure pamusoro peidentity, pamusoro pekuziva kuti uri ani muna Kristu, knowing your identity, simba rekuziva zvauri muna Kristu. Tichitarisa from the book of Genesis, munoona kuti wakaipa auya mugarden pakaitika the fall of man, that's Genesis 3. Pane nyaya yekuti wakataura izwi rekuti Mwari anotya kuti mukadya muchero uyu munofanana naye. Wakaipa akataura izwi rekuti mukadya muchero uyu munofanana naye, so Mwari vanotya kuti mudye muchero uyu. Tikauya paNew Testament, Jesu wauya, tinoona kuti Jesu paanoedzwa nawakaipa, wakaipa unoshandiswa a statement yekuti if you are the son of God, if you are the son of God, kana uri mwana waMwari. Statement iroro ndo rakava foundation kana kuti the backbone yetemptation inoda kuitwa nawakaipa. Wakaipa ari kutanga auya nenyaya identity asati aita akanda zvaanoda kuti zviitike. Nyaya ndeyekuti he want Jesus to turn stones into bread, but haatangire that miracle yaari kudhimanda, anotangira pakudhimanda knowledge, ruzivo kuti kana uri mwana waMwari, if you are the son of God, if you are the son of God. Tinoona kuti Jesu paanobhabhatidzwa naJohani, denga rinozaruka, izwi rinotaura richiti, this is my beloved son in whom I am well pleased, ndiye mwana wangu wandinodisa. Zvoreva kuti confirmation yeidentity pana Kristu yakaitwa pamusoro peupenyu hwake achipedza kubhabhatidzwa naJohani. Kureva kuti ndo yakava foundation yeministry yake, ndo information yakaririswa nedenga kuti ipinde maari, kuti uyu mwana komana wangu wandinodisa, this is my beloved son in whom I am well pleased. Sei denga rakarelisa information iyoyo pamusoro paKristu, inauya kuti kwese kwaachafamba, pese paachaita ministry nezvese zvaachaita, that identity inoramba iri strength, iri foundation, iri chisimbiso mukati meministry nekurarama kwake. So the devil chaanoda kusheka nekufaita muupenyu hwamunamati, muupenyu hwamukristu, knowledge inechekuita neidentity, knowledge inechekuita nekuti umbori ani muna Kristu. Nokuti dzimwe nguva challenges anogona kutipa a different look at things kusvika paextend yekuti tinoita mumwe muonero usiriwo, uye tinozvitarisa sekunge Mwari havatide, hatisiri vana vaMwari nekuda kwekuti tine machallenges atinogona kufesa. Identity yemunhu haibve pane zvaanosangana nazvo. Identity inongobva pakuti wakaberekwa nani. This identity crisis tinoiona ichimanifesta even pana prodigal son. That's Luke 15. Mukomana akaenda nyika iri kure akararama sezvaanoda zvinonyangadza baba, but paakadzoka kumba nyangwe baba vakamugamuchira, iye akati, baba musanditore semwana. Baba musandigamuchira semwana, musanditore semwana, nditorei semuranda.
ndo mindset yaakadevelopa nekuda kwenhamo yaangaona kunyika iri kure. So there are times yekuti the devil unokanda nhamo matambudziko pamberi peupenyu hwedu, so that inopedzisira tane identity yatinogadzira through trouble or through challenges. Zvingori common, zviri natural mumunhu wanhasi, mumutendo wanhasi, kuti kana zvinhu zvichimufambira zvakanaka anonzwa aine ukama naMwari, anonzwa Mwari vachimuda. Kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka unonzwa kuti Mwari havasisi neni, Mwari havachandida, kana kuti Mwari vari kure neni, kana kuti handisisiri mwana waMwari. Identity yakauya kwatiri kuburikidza neropa rakaerera pamuchinjikwa. Why? Because it takes blood to make a family. Kureva kuti ropa ndo rakagadzira ukama. So whether challenges kana zvimwe zvinhu zvaunogona kusangana nazvo muupenyu hazvikupe identity. So the devil uri kuda kutora advantage yekuti munhu kana apinda mutrouble, apinda masituations akaoma, chinhu chaanotanga kuluza mumind make pakuunderstanda ndechekuti handisisiri mwana waMwari, kana kuti Mwari havandide, kana kuti handina ukama naMwari. Identity crisis. Nokuti wakaipa unoziva kuti kana wane that mindset, wane a crisis iyo ye-identity, it's easy for him to attack you. Zvinova nyore kuti iye agone kukurwisa, nekuda kwekuti kana waluza understanding ye-identity, iwo muromo wako uchashanda pakutaura zviri negative. Muromo wako ndiwo uchange wakushandiswa nawakaipa kutaura zviri negative. Just imagine the prodigal son adzoka kumba kuna baba vake. Iye ndiye ari kutaura, haadi kumirira kuti baba vataure pfungwa yawo pamusoro pekutadza kwake, but iye anotarisa kutadza kwake obva aisa judgment pachake kuti musanditore semwana. Kurati the devil takes advantage kana munhu asingaziva identity yake, zvinomupa kuti pese paanoshama kana paanovhura muromo wake ataure zvinomutsikirira, zvinoopena a door for the attack. The devil unomirira kuti munhu ataure. So munhu unongotaura bedzi when kana ari led zvichida nemasituations anoona kuti zvakandiomera zvinhu zvikunetsa, ubva ati saka Mwari havandide, kana kuti handisi mwana waMwari, kana kuti dai Mwari vapindira musituation yangu. Statement rekuti dai Mwari vapindira musituation yangu istatement riri common kumunhu wese ari muchallenge, nekuda kwekuti anofungidzira kuti paangopinda muchallenge God is not there, kana kuti is no longer connected to God nekuda kwesituation iyoyo. So foundation ndo strength ya every building, foundation ndo strength ya every believer. So foundation yedu, hwaro hwedu hunotisimbisa kuziva kuti ndimbori ani muna Kristu. Saka Jesu achibhabhatidzwa naJohana achibuda mumvura, izwi rakataura kuti this is my beloved son in whom I am well pleased. So wakaipa paanozouya nematemptations anouya achichallenga that knowledge, that information, kuti unayo here, uchiri kuiziva here, iri kuramba mauri here. Saka achimuti kana uri mwana waMwari, if you are the son of God, turn stones into bread. Kana uri mwana waMwari, shetuka kubva pamusoro petemberi. So wakaipa ari kuya nematemptations, but ari kutanga atesta knowledge ine chekuita neidentity. Because the strength kana kuti confidence dzako dzakangogara paknowledge ye-identity. Handiziva kutaura naye mangwanana masikata nhasi, but chandoda kuti uzive ndechekuti challenge haigone kukuparidzira. Nyangwe challenge ichitaura, nhamo inotaura, matambudziko anotaura, urwere hunotaura, but chandoda kuti unzwe chinorevesa mukati meupenyu hwako ishoko raMwari pamusoro peupenyu hwako. Matambudziko ane rimwe vhangeri raanotaura mukati meupenyu hwako, zvekuti at the end unopedzisira wakuzvipa a wrong identity inoopena a door for the devil to attack you. I am wonderfully and fearfully made. Ndo zvinoreva shoko raMwari. Whatever zvichaitika against me, whatever zvichasimuka against my family, against my life, but one thing I know, I am the righteousness of God through Christ Jesus. Mashoko dzimwe nguva anogona kurema kana uri mune imwe situation kuti ndiri kurura ndiri I'm the righteousness of God through Christ Jesus. Nekuda kwekuti wakaipa unenge uchizevezera nekuda kwesituation nekuraramiro kako kuti uri kureva nhema handizvo.
So nyaya ndaverenga parable ndeyemaweeds newheat. Muridzi wemunda paanopa statement lekuti let both grow together, kuda kuti ane confidence kana kuti ane knowledge yaanoziva yaakainvesta muwheat, yaanoziva kuti no matter the challenge inozoita rise, the harvest is certain. Vakaona vakamhanya vakati mukuru ingaoni makadyara zvakanaka kumunda the good seed, sei kwane maweeds? Ndokubva ataura kuti muvengi ndiye aita zvinhu izvi. Kureva kuti paipreparewa the good seed kana kuti the wheat, muridzi waitoziva kuti ndine vavengi vandiinawo, and the level emaweapons avachada kushandisa maybe is to plant the weeds. But chandinoziva ndechekuti the good seed kana kuti wheat ine ability and strength yokusvika patime of harvest. So kuva good seed, kuva mwana waMwari hazvirevi kuti ndo zvakudzingira machallenges mukati meupenyu, but kuva mwana waMwari zvinokupa strength and ability yekuziva how to handle kana kuti unomira sei in the midst of a challenge. Challenges are real, challenges they come, but what's more real is the word of God in your life. Dzinokupa assurance and ability to stand. Vakauya vakati taona kwaita maweeds kumunda, titenderei tiende kunodzura. Iye ndokubva ati kwete. Mhinduro yekuti kwete ndiyada ndishumire masikati anhasi. Zvainoreva ndezvekuti muridzi wemunda unounderstanda the strength yaakaisa museed rake regood seed, raanoziva kuti no matter what the enemy will do, harvest is certain. Saka hepano pane nyaya yekuti ini segood seed ndinogona kunge ndisingazive kuti kana wakaipa akaplanta maweeds, I will still make it in the midst of enemies. So ini ndikaluza confidence, ndikaluza understanding yeizvozvo, ndinenge ndavhura a door for the weeds to dominate in my life. Parable inotaridza kuti kana nyangwe munhu ari mukingdom yaMwari, kune zvinogona kusimuka, kune maweeds anogona kumera muupenyu hwake, but chakainvestwa naMwari mukati meupenyu hwake kuburikidza neropa raKristu Jesu ratakatenda mariri, zvinogoneka uye tinopabuda, zvinoendeka nekuda kwekuti wakaisa nyasha nesimba rake matiri. Vakaenda kundoripota kuti taona kumunda kuine maweeds. Ukatarisa muupenyu hwako mune maweeds arimo, zvichida hamo mumarriage ari mubusiness, zvichida hamo mubusiness ari mufamily, zvichida hamo mufamily ari muutano hwako, zvichida hamo muutano hwako ari parelationship yako, but there are weeds somewhere somehow in your life. Aunoti ukapinda muprayer unoti Mwari dai vabvisa maweeds aya, kadai maweeds aya abviswa. But anoda kuti ndikuudze assurance irimo mushoko raMwari ndechekuti as long you are a good seed, there is grace and favor that is sufficient in your life, ichaita kuti you see yourself through. Maweeds muupenyu hwemunhu haashaike, asi upenyu hwemunhu ari muna Kristu anova a good seed ane assurance yekuti no matter zvaitwa nemuvengi zvakakusaraunda, you can still stand the test of time, you can make it, and the harvest is certain. Nyaya ndeyekuziva zvakaiswa naMwari mauri, nyaya ndeyekuziva nyasha dziri mauri, nyaya ndeyekuziva simba riri mauri. Usati wachema kuti vavengi vandiwandira, it reminds me or it takes me to the book of 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 from verse 11. Tichaona kuti Elisha aine muranda wake, vakaunganirwa, vakaingwa nemasoja eSyria. Muranda ndokubva ataura kuna Elisha kuti mambo wangu taparara, honai taunganirwa nehondo huru. Elisha ndokubva anamata achiti Mwari, svinudzai meso ejaya. Jaya ndo parakaona kuti ndine zviri patiri zvakatisaraunda zviri pedyo nesu, zvakasimba zvakakura,
kudarika zviri kuuya against us. That was the day raakagona kuona kuti ndakapedza nguva ndichichema nezvinhu zviri kundiinga ndisina kuisa confidence muzvinhu zviri pandiri already zvine simba kudarika zviri kundiinga. Vari kwatiri vazhinji kudarika vari kuuya against us. But zvakaitika ndezvekuti murume uyu pakatoitwa a prayer so that the eyes of this man were opened. Meso emurume uyu akavhurwa kuti agone kuona. I'll read 2 Kings chapter 6 from verse 16. Do not be afraid, the prophet answered. Those who are with us are more than those who are with them. Elisha prayed, O Lord, open his eyes so that he may see. So confidence iri muna Elisha inauye kuti ane eremu yaanogona kuona isiri kuonekwa nemuranda wake ari close to him. So chapa Elisha kurelaxa kuziva kuti vari kwatiri vazhinji kudarika vari kuuya against us. Chapa murumana Elisha this servant kutya nekuvhunduka anga asina this kind of information kana kuti anga asina meso anoona at this dimension. So there was no need to cry. Nyangwe pane zvauya. Kureva kuti we must invest mukutsvaka ruzivo. We must invest much mukuziva zvinotaura shoko raMwari pamusoro peupenyu hwedu concerning our identity, concerning our ability. Jocelyn, she's saying we are struggling with network. I'm sure it's from this side, but I don't know, guys, if some of you are hearing me very well. I just want to confirm with others as well. Is my network all right? Are you getting me? All right. Okay. If you can hear me so clearly, just let me know so that I will continue, because someone is saying we are struggling with network. Although from this side, it's not challenge the network, but I don't know for now if you are hearing me very well. Just let me know, guys, if you can hear me so clearly. Just let me know so that I will continue. If you can hear me very well, just let me know so that I can continue. So I'm waiting for your response. If you are hearing me so well, just let me know so I will continue. Let me know so that I will continue preaching. Sylvia Dungu, you're welcome. God bless you. Ndima Sarah, you're welcome. God bless you. Mainoku, you're welcome. God bless you. Bridget Chiremba, you're welcome. God bless you. Okay, you can hear me well. Oh, it's fine. Let me continue now. So Elisha, nemuranda wake, this servant, vanga vaine ka difference pa cooperate in the spiritual dimension. Elisha waiziva kuti ane chariots of fire, ane denga rakamukomba, but the servant was not aware nekuti anga asina meso anogona kuona in that realm. So hondo payakauya akachema, asi vasati vakunda hondo yacho, vasati varwa against the Syrian army, Elisha akati Mwari sinudzai jaya. Jaya ndo parakaona kuti zviri kutichemedza zvitori lesa nekuda kwekuti kune zvakawanda, kune a covering, kune a shield iri kwatiri.
So there are times yekuti hatina kunge taane much knowledge, ruzivo rwakakura pamusoro peshoko raMwari kuti rinoti kudii muupenyu hwedu kana tagamuchira Kristu Jesu. Taziva zvakawanda, tanzwa zvakawanda zvinoitwa nevavengi, zvinoitwa nevaroyi, tanzwa zvakawanda zvakaitwa kumusha kwatakabva, tanzwa zvatakarongerwa nezvinorongwa nevakaipa against our lives, but hatina kuinvesta much in the word of God kuti tizive our position, our level or our dimension yekuoperata kana taamuna Kristu. So lack of knowledge concerning identity, concerning our ability, or the grace and the favor that abounds or surrounds us. Kana information hiyo isipo, we are vulnerable. We open a door for the devil to attack us. Kana tisina that information, tisina that confidence in him. Nechikonzero chakuti dzimwe nguva machallenges atinosangana nawo anoparidza, anotaura, anokuonesa reality yekuti unopedzisira wazvipa mhosva wega, wazvibvisa muna Mwari. Just like the prodigal son. He came back home, yes, but still he was prodigal in the mind. Although in distance he came back home, but in the mind he was still prodigal. Nekuda kwekuti wakazvipa an identity yake ega. Yekuti baba musanditorese mwana. So why are you back home then? Kana usade kuti baba wakutorese mwana, he was back for the sake yekuti anga ane nzara, he wanted food. But identity is greater than food. Because through identity, chikafu chepamba unochiwana as a right. Identity inopa kodzero, identity inopa ma rights. The only problem with the rights, the rights, they don't stand for you. But if you know your rights, you must stand to exercise them. I'll repeat this. Rights will not stand for you. But if you know your rights, you must stand. Kodzero hadzikumiririre. Asi kana une kodzero unofanirwa kumiramira to exercise your right, and it will work for you. So the prodigal son came back home. But chaaluza now identity, chaaluza understanding yekuti ambori ani. Why aluza zvinizvozvo? Because of challenges, because of poverty, because of hunger. So ma situations muupenyu akatikomberedza anoita kuti timwe nemumwe mufungo, tirase kutaura kwaMwari pamusoro peupenyu hwedu. Nokuti nguva yekushayiwa chekudya, nguva yekushaya kanya zvichida relationship kana wanano, nguva yekuti business harisi kufamba, the devil will whisper into your ear okudza kuti hausi mwana waMwari. Nokuti dai uri mwana waMwari, Mwari vaikuitira zvakati. Dai Mwari vaikuda, dai vakuitira zvakati. Iwo unopedzisira wakonkluda wega kuti ichokwadi Mwari havandide kana ndisi mwana waMwari, kuti Mwari havaneineni nekuda kwokuti upenyu hwangu hwakamira sezvawakamira. But isina kuzikanwa na prodigal son ndechekuti baba havana kukuona nokuti wavapamba. Luke 15:17 inotaridza kuti baba vakatarisa, vakaona jaya iri chiri kure. Baba anga akatarisa kunzira nokuti baba vane rudo nemwana wavo akaenda kure. When he was still far, the father saw him. But iye haasi kuziva kuti baba vari kundiona, haasi kuziva kuti baba vane rudo neni, baba vanondida. Why? Nokuti nhamo yamuudza kuti iwe baba havangagamuchirise mwana wavo. Kurati chaaluza identity, that knowledge mari haisisimo. Makatabo sataka. I'll read Luke 15:17. When he came to his senses, from verse 20, so he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son. When he was still far, his father saw him and his father ran to him. Baba havana kumuona nokuti pedyo. When he was still far. So pane nguva yekuti zvinoita sekunge uri kure naMwari.
but the eyes of the Lord are on your life. Ziva kuti uri mwana waMwari, ruoko rwaJehovha runa kupfupika, meso avo ari kuona situation yako, ari kuona upenyu hwako. But wakaipa unokunyepera nekuda kwekuti uri kure, anokuti saka baba havanei newe. Munhu wakasikwa aine likeness neimage yaMwari. The devil auya mugarden kuzotemta vanhu, unoti mukadya Mwari unotya kuti munofanana naye. Kureva kuti the battle ya devil nemunhu inotangira pa identity, pakuziva kuti umbori ani muna Kristu. Auya nemiedzo kuna Jesu unotanga nekungobvunza kuti kana uri mwana waMwari, if you are the son of God. Kureva kuti anoziva kuti ndikakuhwina pa identity, kana usina that knowledge concerning your identity, hauna confidence. You can open a door for the devil to attack. Prayer yakatakura identity is a prayer in a strength. That's why tikaenda to the Lord's prayer, inoti iyo tinotanga nestatement yekuti our Father who art in heaven, baba vedu vari kudenga. Kureva kuti our Father in relationship, kubvuma kuti Mwari ndi baba wangu, ini ndiri mwana wangu. Nyangwe ndine nzara, ndine chingwa chandiri kuda, but panotangira nyaya haitange pekuti give us today our daily bread. Inotangira pakuti I recognize you as my Father. Although ndiri mu need, but one thing I know, I am your child. So the Lord's prayer backbone, first statement, first line, iri pa identity, kuti Mwari ndi baba wangu, our Father who art in heaven. Our Father, baba vedu vari kudenga, baba vedu. Kureva kuti ukama hwangu na baba ndine relationship, ndine need yandinayo, ndine machallenges yandinayo, ndine zvandakatadza zvandichada kuti baba ndiregerere sekuregerera kwandinoita vanonditadzira. Kurati kutadza kuripo, nzara iripo, give us today our daily bread, but handitangire pakutadza nenzara, ndinotangira pakuunderstand the relationship yangu na baba, uye nekuziva kuti Mwari ndi baba wangu. So the devil anoda kuti munhu atangire pa challenge, aregere kutangira pa relationship, of which anoziva kuti munhu ukatangira pa challenge wa lose understanding your relationship, you will be vulnerable. So muridzi wemunda ari kutayo let both grow together. Why? Nekuda kwekuti kana iri good seed, ine grace, ine favor, ine strength to stand the test of times, no matter muvengi auya akadyara maweeds, azvimuvhe muridzi wemunda, nokuti unoziva kuti harvest time will come. So wakaipa haadi kuti munhu ave neconfidence. Wakaipa haadi kuti munhu aoperate mudimension yekuziva kuti nyangwe ndiri kufamba nemupata womumvuri werufu, Jehovha vaneni. Wakaipa haadi kuti urambe uchitaura izvozvo, haadi kuti uzvirarame, haadi kuti uzvitende, kuti nyangwe ndavata nenzara, nyangwe ndisina chekupfeka, ndiri mwana waMwari uye Mwari vanondida. Anoda kushandisa muromo wako as a mouthpiece to open a door for more attacks. Nekuda kwekuti ukasvika munzara, unotaura dzimwe nguva izwe kuti Mwari vandirasa kana kuti Mwari havandidi. Let both grow together. Iwe ndiwe wheat, ini ndini wheat, ndini good seed. Munyika matiri mune maweeds akatiita surround, ari kurongwa nekuplantwa nemuvengi. Besides kuti maweeds adzurwe abviswe, pane shoko rekuti nyangwe maweeds aripo, ndinoramba ndiripo uye ndichava nezvibereko. Nokuti muridzi wemunda kana ati let both grow together until harvest time, kurati nguva yekukohwa iriko, nyangwe maweeds aripo. Ngauve munamato wako muupenyu wokudeclare nekuziva kuti I will make it even in the midst of trouble, in the midst of enemies. Inzwaika kana iye achigadzika tafura pamberi pavadzivisi,
zvoreva kuti tafura iyi anotoziva kuti unotodya. Haangaise tafura paine vadzivisi vanoita turn around the table vanokurwisa ukaregera kudya. Uri kuziva the level yevadzivisi varipo uye ne the ability, the strength in you. Saka paanogadzika tafura, he knows very well kuti you can still eat in the midst of the enemy. Let both grow together. Paulo wachema kuna Mwari kuti minzwa uri kunyama yangu ishedai maubvisa. Shoko rinoti, my grace is sufficient. Nyasha dzangu dzakaringana. Handisi kuzochinja mashoko ekutaura kuti ndiri mwana waMwari, ndakatenga neropa raKristu, kukunda nekubudirira ndekwangu. Nyasha dzaMwari dzinonditevera misi nenguva. Nyangwe ndatarisa nezvandatarisana nazvo, but chandinoziva kuti the weeds will not stop the growth yewheat. Maweeds haana simba rekudzivisa plani yaMwari mumunda kuti imanifeste. Takatengwa neropa raKristu, kwete nezvinoora. Nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu nemhuri yangu. Mazuva akaoma kudai ndinoramba ndichiona kugona nekuchengetwa naMwari wamasimba ose. Identity yangu pandakagamuchira Jesu ndava mwana waMwari. I am a child of God. Ndiri mwana waMwari akatengwa neropa raKristu. Simba rechikuriri rinorarama mandiri. The power to overcome is in me. I don't have the spirit of fear in me. Haana kutipa mweya wekutya. So wakaipa haadi kuti urambe uchiziva your real identity in him. Haadi kuti urambe uchiziva pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. Anoda kuti ugadzire identity inobva pakunetseka, inobva pakutambudzika, inobva pamafungiro ako, usingataure identity inobva pamafungiro ake. Let me show you the love of God from the book of Genesis. Ichokwadi munhu wakatadzira Mwari, asi panhau yepunishment against men after the fall of man from the book of Genesis. Uchaona kuti Mwari vakati, I will put enmity between you and the woman. Munhu watadzira Mwari, nyoka yafurira munhu kutadzira Mwari. Asi zvese izvaitika Mwari atadzirwa. Mwari vanoti kudiko pamutongo, I will put enmity, ndichaisa ruvengo pakati pemunhu nenyoka. Kwete kuti ndichaisa ruvengo pakati pangu nemunhu. Mwari vakaramba vaine rudo nemunhu. Chikonzero, matewe akapfekedzwa Adam naEve. That's a shadow picture of death. Nekuti hatigone kuwana matewe kana pasina mhuka yafa. Kureva kuti pane chakafa in place yekufa kwaifanira kuita munhu. That was a shadow picture yaKristu kuupenyu hwemunhu. Kuti munhu kana aina Kristu haagone kutukika. Pese paanoda kutukika pane ropafadzo iripo yaanofanirwa kuona by revelation. I will explain this. Munhu paari kunzi you eat out of sweat. Statement repunishment uchirinzwa nenzeve. Statement rakaloda blessing uchinzwa the revelation behind it. Pakuti kudii? Nokuti munhu paari kudzingwa achibuda mugarden, ari kunzi kwawakuenda ikoko kuchamera minzwa. Kwawakuenda kuchamera minzwa. Yet muminzwa imomo you plant and you eat. Kuda kuti your sweat it is so blessed to an extent yekuti ine power kukunda minzwa iriko. Minzwa iriko inoda kukudzivisa kuti usakohwe. Minzwa mumunda inoda kurwa nezvirimwa zvako. But nekuda kwekuti
you eat out of sweat. Mwari vakuti you still carry the grace yekuti even ziya rako richakupa a produce. You eat in the midst of thistles and thorns. Uri kunzwa here kuti pane kuropafadzwa pastatement rinenge repunishment. Handei kumukadzi. Mukadzi anonzi ndichawedzera marwadzo pakupona. I will increase pain in childbearing. Ukanzwa pain chete unenge wapotsa kunzwa nyaya yese. There is childbearing and there is pain, which means no matter pain inenge yaitwa increase, uchabata zvibereko, uchava nevana. I will increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona. Kureva kuti nyangwe marwadzo aripo, nyangwe akawedzera, uchapona, uchabereka, uchava ne the fruit of the womb. Mastatement ekutukwa kwevanhu mugarden ukaatarisa, haana chituko, akatakura ropafadzo in disguise. Sei munhu asiri kutukika iye atadza? Inhau yekuti pangourayiwa mhuka, matewe akapfekedzwa vanhu. Ropa ndoraenda rikanoisa relationship itsva. Ropa ndorauya raunza kuregererwa kwemunhu pamberi paMwari. So munhu uyu haatukike nekuti ane identity iri through the blood. Mwari pavari kutarisa Adam naEve, pane ropa riri pakati nekuda kwekuti vapfekedzwa matewe. So era yewakaipa, nyangwe afirira munhu atadza mugarden, but pane ropa rakaenda pakati pemunhu naMwari nekuti munhu wakapfekedzwa matewe. Kurati pamunhu pakashayika chituko nekuti ari munhu atadza ari kunzi uchadya. Ari munhu atadza ari kunzi uchabereka. Nyangwe kune increase of pain, nyangwe kumunda kune minzwa, kune rukato, but munhu ari kungonodya, munhu ari kunowana a blessing from the ground. Iro ivhu rakatukwa iroro, munhu ari kuenda kundorima muivhu rine minzwa, but achinzi you will eat, uchadya. Chakonzera kuti pave neropafadzo pamunhu atadza kudaro, identity yake haasi esina. Munhu atadza, but pakati pemutadzi naMwari pauya ropa riripo rikamuchenesa. So through the blood, Adam awana favor iri pakati. So munhu ukaziva identity yaunowana kuburikidza neropa raKristu, unofanirwa kuramba uchitaura mazuva ese kuti I'm blessed of the Lord. I'm highly favored. I'm blessed in coming in. I'm blessed in going out. Zvichibva papi? Nokuti kune ropa rinotaura zviri nani kudarika ropa rapi. Ropa raKristu Jesu riri pakati pangu naMwari. Rinondiita munhu mutsva. Rinondiita mwana waMwari. Rinondiita anodiwa naMwari. Rinondiita akaropafadzwa. Saka nyangwe ndikaenda kune minzwa, nyangwe ndikaenda pane ivhu rinonzi rakatukwa, my sweat is blessed. Ziya rangu haringobudi ndikashayiwa chekudya. Mystery iripo yekuti munhu atadze kutukika yanga identity yemunhu yaunzwa nekuda kweropa. People of God, hear me very well. Wakaipa haadi kuti uzive kuti umborani muna Kristu. Wakaipa haafari kuti uzive your real identity yawakapiwa na Kristu. Let me go to the cross. Muchaona kuti Jesu ari pamuchinjikwa, Bible rinoti wakadanidzira neziguru, mucheka waiva mutemberi ndokubva watsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi. There was a curtain in the system of Old Testament yaidivida vanhu. Mapriest vaenda ku Hall of the Holies kuseri, and the rest of the people vaigara at the other side. But nekuda kwa Kristu Jesu ari kutiita a royal priesthood, peculiar people.
isu nekuda kwaKristu now we are a royal priesthood, kuda kuti we can also enter now. Panga pakavharwa neketeni paye taakutenderwa kupinda nekuda kwaidentity yatiri kuwana muna Kristu. Kuda kuti munhu now he can approach the throne of God with boldness because of the blood that was shed at Calvary. Mucheka waiva mutemberi wakatsemurwa nepakati nekuda kwekuti munhu wese ari kumashure neari kumberi lie in one area. Vapiwa a new identity. Hakusisina a priest but sangano remapo royal priesthood. I always remind and tell people this. Kana takapiwa identity yekuti we are now a priesthood, peculiar people, chosen generation. Difference yamufundisi nemwana wesangano haisi pa identity, iri pa gift. The gift to explain scriptures or to preach inogona kuva yakasiyana kuti mumwe une chipo chacho, but hepano pane nyaya our identity is the same. Tiri vana vaMwari, vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. So in identity we are the same, in giftings we are different. So takasiyana muzvipo, kwete mukuva vana vaMwari we are the same. Kurati chinowanikwa mauri chinofanirwa kuuya nekuti uri mwana waMwari, you get it by right. Inova kodzero yako. Munhu akaziva kodzero yake, akaziva right yake, anofanirwa kuiexercise. Kurati when you know your identity, paunopinda muprayer, unotaura mazwi ane boldness, ane confidence, because you know your real identity in him. The devil does not want you to know it. Why? Because though the best weapon yake can ada launch an attack, he checks first on the level of knowledge concerning identity. Saka paanoenda kugarden anongoti Mwari vanotya kuti mukadya munofanana naye. Ivo vaigona ngotara kunyoka kuti takatofanana naye, tine likeness neimage sababa vedu. But kudya kuti vafanane naye, vasati vadya vanga vakafanana naye, likeness and image vakafanana na baba. So Jesu wauya, the devil achida kulauncha attack pama temptations ake, anouya nemubvunzo wekuti kana uri mwana waMwari. Yet identity iyoyo yakataurwa achingobhabhatidzwa naJohani, this is my beloved son, in whom I am well pleased. This is my beloved son, in whom I am well pleased. Ndiye mwana wako, mwana wangu wandinodisa. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Knowledge concerning identity inokubatsira kuti when you get into prayer, audembe unokomanda. There are times that people, they will cry in a situation where they are supposed to do something. Pane zvaunofanirwa kuitirwa naMwari nokuti ndi baba vako. Pane zvaunofanirwa kuita nokuti uri mwana waMwari. Pane zvaunofanirwa kuitirwa naMwari nokuti ndi baba vako. Pane zvaunofanirwa kuita nokuti unoziva kuti Mwari ndi baba wako. Pane zvaunofanirwa, language yaunofanirwa kutaura when you know or when you have confidence and knowledge in identity. Kune kutaura kwekuti wakaipa akanzwa uchitaura saizvozvo, anoziva kuti waakuziva kuti uri ani muna Kristu, and he moves away. Ukaziva kuti anewe, ukaziva kuti anokuda, une language iri different,
than munhu anofungidzira kuti pamwe ndikadai Mwari vachandida. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Kuti ani nani anotenda maari ave neupenyu husingaperi. So the devil, because of challenges, because of sickness, because of many things, akauraya pfungwa yemutende kuti afungidzire ndofunga Mwari havachandida, ndofunga Mwari havandidi, ndofunga handisi mwana waMwari. Hauna kuva mwana waMwari nekuda kwesituation yanga yakanaka, wakava mwana waMwari nokuti vakakunatsa nekuda kweropa rakaerera pamuchinjikwa. So the greatest weapon ya devil kana ada kuataka munhu, kana akuda kuti uvhure a door to attack identity, anotongoziva bedzi kuti kana pane identity crisis, the man is in trouble. Anoda kutraya kuva zvaari kubva kare. I will show you. It takes me to the book of Genesis as well. Genesis 26, I'm sure. We all know the story of Esau and Jacob. Jacob was blessed vasati vaberekwa. Ichiri nhumbu mai vake Rebeka vakabvunza Mwari kuti sei zviri kuitika mandiri zvichiita sekudai. Denga rikati mauri mune ndudzi mbiri, mudiki achabudirira kudarika mukuru. The blessing yekubudirira yakaannouncwa vakomana vasati vaberekwa. Vakomana ndokubva vaberekwa. Jacob ndo paanoti kune mukoma wake, ndikakupai zvokudya zvangu izvi, munofanirwa kundipa kodzero dzeudangwe. Ari kuda birthright ye first position, yeti iye akawana a right asati aberekwa. Nekuda kwekuti haana kunge aiziva, mai vake ndofunga havana kuita pass on the knowledge yekuti mwana wangu nyange uri mudiki une greater blessing than mukuru. Mwari vakataura neni ndichine nhumbu yenyu pane zvaitika pandiri. Information iyoyo haina kuitwa pass on. So there are times yekuti when we lack the right information or the right revelation, tinosvika pakutenga, pakuita trade, pakuita exchange for something that is lesser, yet you are already bigger and greater. Mukomana asati aberekwa, asati abuda mudumbu ramai vake, shoko rakariliswa naMwari nekuti mudiki achabudira kudarika mukuru. I don't know if the mother passed on this message to this young boy, but zvinotiratidza kuti vana ava vanange vaudzwa. That's why vakanoita madhiri avakaita kuseri kwemba. There was an exchange that was done. Akada kodzero dzeudangwe, yeti kodzero dzeudangwe ndedzekuva lesser than the second born. Iye kodzero dzake as a second born dzaiva dzekuti ave greater than the first. But nokuti he was not aware of this information, akasvika pakuita a sacrifice yekuti meal yaari supposed kudya akaregedza, akati I want to use it to exchange for the right ya brother wangu Esau. Which shows that when you are not aware of the revelation concerning your identity, kuti uri ani muna Kristu, chii chakaiswa chikainvestwa naMwari mauri, unosvika pakuita unnecessary sacrifice, unosvika pakuita zvinhu zvawanga usingafanirwa kuita, uchitoita uchirevesa uchisacrifice, yet it was already done for you by grace. Zvinhu zvatakaitirwa naMwari nenyasha, unogona kusvika pakuzvitengeserwa nekuda kwekuti hauzvizive kuti zvakaitirwa isu. Imagine Jacob achiita a deal with his brother, yet he was already blessed before birth. But ane kodzero dzaakada, yet ane kodzero dzaakapiwa, not by might or by power, just by the Spirit of God. Ukaziva kuti uri ani muna Kristu, the devil will be in trouble. Nokuti zvaunoedza kuda kuita
zvinhu zvawakaitirwa kare pawakamugamuchira, ukaziva zvauri maari, unodiscover zvakaiswa mauri. Chese chiri kuunzwa neenemy, just like 2 Kings chapter 6, chiri lesser than chawakapiwa pawakatenda maari paCalvary. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much, people of God. I'm so happy to see you. Mai Murwira Nyamunda, God bless you. Mai Mukwena, God bless you. Because sometimes you need also to do things unto the Lord. Pane blessing inouya nokuti une zvauri kuitira Mwari, unosangana nezvimwe zvakanaka Mwari zvaakadesigna for your life. Namani haumbofa wakataura naprofeti kusvika wagona kuremekedza kutaura kwemusikana webasa. Malevels anodimanda maturity. Kana wakugona apa waimprove toenda panext stage. Kana wakugona kuita zvidiki, Mwari anokutrasta nezvakakura. Nzvimbo yawaienda iri right, but problem haana kunge watora munhu waingotora zvinhu. Saka munhu wandotaura nezvaindi Kristu. Kana wauya muno, sangana naye. Kana wamutora amuupenyu hwako, zvideredze iye asimudzirwe. Zvaataura uite, usangane neansa yechinhu chaunochemera. Unoshamisa Mwari, zviratidzei. Vanenge vachakukwei no unoshamisa haunzwe. Why? Nokuti kune answer iri kuuya taking instruction, doing things. Iyo yako ndeyekuti I will cry unto the Lord and the Lord will show up. Iye Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So we must get knowledge. Wauya kuchechi, zoka une a valid point yekuti today I've learned this. Today ndaimprove zvakati, pane chakati chofanirwa kuitwa. Kwete kungoti it's now a tradition. Kuti ndo kwedu ndokandopinda ichechi yedu. Amen. Handizive wandiri kutaura naye mangwanani ano, but when you reflect your life, uchaona kuti pane pawakatesta rufu mupoto and you survived. Zvichida you came across chirwere chauraya vazhinji chinenge COVID, HIV, TB, and God spared you. Muutano hwako mune rufu rurimo, but Mwari vakakuwanira nyasha, you can still survive. Grace of God. Why? Nokuti mupoto mune rufu. Mupoto mune rufu. Mupoto inonzi marriage. Mune rufu rurimo rwemadivorce nezvizhinji zvinoitika mazviri. Chachengeta yako ndiye Mwari. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you for your hand of protection. Tsvene wakatendeka wenyasha, Mwari wakarurama wamasimba ose. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Nokuti zvatakabata, kwatakaenda, zvatakataura, zvatakaita, zvaigona kuuraya upenyu hwedu. Zvaigona kutikuvadza. Zvaigona kutisiya tiri panzvimbo dzisingatsanangurike. Asi nekuda kwerudo rwenyu. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies, you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband will start one natural, but men need it. And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call
your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love, understanding, and everything. Yes, sir. That's all I know. Statement in Mabasa, Mabasa, you know that went that deeper a little bit. Why? It wasn't like a first Sunday, maybe on a Sunday, because all people semblance or she was engineer. Saka unofana kuti mabasa etype yangu anonetsa. It's real. Why? Because izvo zvinokupa kuimprove. Wakaibala kuti blackset mabasa akunetsa aiwa etype yako hawanikwe. Bosi kune mabasa akutsvaga vanhu mukore uno. Ndakati ukanzi zviri sei haufanira kuti zvakaoma. Hausamba sadza umirire vanhu. Unofanira kuti ndakaomerwa. Why? Zvinokupa challenge improvement. Kusaka vamwe zviri kuita. It's unfortunate in life.